varume hondo yatinoda kurwa iyi nezano PF. Ukaona paupenyu hwako uchiri kuti your first choice is to go out and work for a boss anotova murungu futi, anokutambirisa mari yaanoda musi waanoda, ogodecide kukupa bonus kana kukunyima. Ukaona your first choice ichiri yokumuka na 3 AM uchinoshandira murungu, usingafunge kuti can I wake up at 3 AM to liberate my country, zvinongoreva kuti crisis igere kupinda paupenyu hwako. Right, muri Zimbabwe tinodzoka zvekare pachivhitivhiti chenyu semHD apo patinoya nenhau dzisina mashowers, patinoya tichikupai nhau dzechokwadi tichitaurirana zviri kufanira kunge zvichiitika munyika yeZimbabwe. Ndofunga mashoko ekutanga amanzwa aya, mashoko ari kubva kuna chairman Jeff Judah vachitaura kuti ukaona uchiri kumirira kuti ndishandire munhu usiri kuda kuti iwewe usunungure nyika yako, zvikureva kuti crisis tichiri nayo munyika yeZimbabwe. Azvo muri Zimbabwe isusu tinodzoka zvekare tichikudza tichiti kana uri mutsva pathis channel gara wasubscribe, nekuti kusubscribe mahara, wotena notification bell kuti patinokukandira mamwe maleaked audio ukwanise kuzvinzwisisa. Naizvozvo isusu tiri kutenderedza shoko riri kunzi ngarifambe kuti chatobvondoka munyika yeZimbabwe, kuti maZimbabwenzi havachada nenyika yavo, maforeigners maaliens ngaadzokere kunyika dzavo. Mabwidi ndo ari kunzi mabwidi mugavhumenti taramba, tabuda varidzi venyika, vene venyika ndo vakuya kuti vatonge. Muri Zimbabwe zvinorwadza kutongwa kwemakore akawanda nevanhu vekunze vasiri venyika iyoyo. Pano inini tichakusiyai muchinzwa audio iyi mugonzwisisa kuti zviri kunzi chii, zvakamira sei, chii chiri kumboitika. Zambo makabvunza vazhinji vakagona kufamba kubva kuZimbabwe kuuya kuSouth Africa. I was one of those guys. Ndakauya kuSouth Africa ndisina 1 cent, ndisina munhu wandinoziva, ndisina pekusvikira. Do you hear what I'm saying? Inini wacho ari kutaura Jeff Judah usana. By that time there were thousands and thousands and hundred thousands and millions of Zimbabwe already in South Africa. But ndaenda kusina wandinoziva. Imimi muri right, makatombokwira wana munenzwa muchinza mutoso kujambisa itozodidi. When I came here, I was hit hard by a crisis for a better life. And I made a very strong decision whereby I had to leave everything behind it to go where I don't know, in search of freedom, but there was no freedom. And there are men, vamwe vakaita mnyama vakafira muna Limpopo, vakarohwa nemakarwe, vamwe vakabaiwa mapanga vakabaiwa nemapanga nematsotsi. Vamwe to come to Joburg, vamwe vakaita 3 months vomboshanda mumapurazi ekunongeswa madomasi. Vamwe vakazovaiti toda kuenda kuJoburg vakazoguma vakunana North West. Vamwe vaiti toda kuenda kuJoburg vakazoguma vakuDurban. Vamwe vaiti toda kuenda kuJoburg vakazoguma vakuCape Town. Vamwe vaiti toda kuenda kuCape Town vakazoguma vamapurazi mavari kunhonga maberries nemagrapes. Why? Because a crisis had hit hard. They looked back at the families kuti mumuri mandiri kurarama ndiri, handina kuremara, ndinoona, handisi kurwara, ndiri mupenyu, saka ndakapfuma. Because of this crisis, let me go into diaspora. Now, listen carefully. Zimbabwe uko kuna ana amai vamwe vari mumaguta. Unoona kana uri mutaundi hauna waunogona kukumbira hupfu sometimes kana sauti. Kutokumbira mafuta iluxury nokukumbira sugar. To the extent yekuti vana amai vanoziva kurwadza kwemimba kuti ndakazvara vana vari kuchema nzara. Vamwe vacho ana mai vogoti arida kuti agoyamwisa. Ende mukaka wacho kuti ubude panodiwa kudya kwakakwana. Vamwe vana vari kuchema nzara zvindumurwa. Munoziva here kuti vana amai vazhinji they will make a decision and a sacrifice yekuti kunyangwe Mwari achiti usaite upombwe, but this situation yanditenderedza ndodine vana.
mudzimai anosvika pakukurura sketi osarirwa nepitikooti ndonga achinge anayo, achikuurira mumwe murume waasingazivi kuti murume uyu is HIV positive or negative, haana here mamwe maSTD. Mukadzi anosvika pakukurura blouse kusara ane bra, pamwe pacho haana bra, achiedza kuda kufadza mumwe murume asina kumubvisira mombe waasingade kuti bata hako mazama aya, undipe $, undipe $2, undipe $3, akaita laki $5, oti regai ndinotengera vana chikafu. Women, they end up giving themselves into voluntary rape kana kuti chihure, because kumba vana vari kuchema, vana vari kuchema. And then kune varume vane mari $5, $2. She needed that money more than the men with the money. So anopedzisira onoshamira munhuwo zvake kuti vana vadye, opedzisira ane STD, opedzisira ane HIV. Now hear this message. Vamwe vevakadzi ava havasi mahure, vamwe vane varume vakati takuenda kujoni kunotsvaga basa ndobva zvasikodhakwa, because hauna profession ende marequirements acho mapurisa ari kunetsa zvese. And kuti uudze mukadzi kuti situation yakutonetsa ndakutotadza kudzoka nekumusha kwacho. Varume, we have a crisis here, and this crisis is a national one. So ukaona uchiri munhu wokuti unoti ndine nguva yekunoshandira varungu, varume zvamunoda kuita musangano wekuZimbabwe itai, varume zvamunoda kuita hondo neZANU PF yemamumbwa nemanyasa, tingamagone here manyasa? Wakanzwa chiri kufunga kuti manyasa tingamagone here? Ndo vakatora dzimba dzese, ndo vari kukontrola masoja. Those soldiers vari kumhanyiswa handikwagutu kumanzwa kuti nhasi kuseni vangu vachidarika vachiimbiswa nziyo dzechimurenga, simudza kumba, simudza kumba. Vari kuimbira sadza, those guys. Ndoupi musoja wamakambonzwa akakwanisa kutenga a brand new car? Veve vanenge vadeploya maroadblock vanototi Mwari andibvira nekupi, vanopfugama masoja, kupfugama mabvi vachinamata. Munoziva here kuti kune masoja anonamata? Kunamata kuti ndai Mwari mandizarurira ndangodeployiwa ndaenda kuroadblock, ndanogona kunobira vanhu mari ndigono kutenga something to eat. You didn't know it. Munoziva here kuti kune mapurisa anonamata, anotya Mwari chaiwo, but they are praying kufasta kutsanya 3 days 3 nights without drinking water, kuti ndaenda deployiwa ndaenda kuroadblock ndinogona kuwana chinhu chekuraramisa mhuri. Kuti kune vanhu vari kubva kuSouth Africa kumabhazi, Mwari akanditungamirira ndakagona munhu anondipa mari. It's a crisis. I can say on and on and on and on. But vana amai, I'm not talking of those especially in Zimbabwe, but mostly in diaspora. Munoona kuchipa kwakaita doro muno muSouth Africa nenyama chicken, nenyama dzenguruve idzi. Nehembe. Munhu akangobva kubhinga. Unoona kana auya kuSouth Africa, kubhinga ainwa mvura yemutsime. Kana akunwa mvura yemutepi akatenga fridge. Ane cave latest technology television. Anorara pakanaka akuchinja hembe. Akutogerwawo musoro every week. Achitodirwa musoro spirit. Yanga singazivi aizo kugerwa nechigero ndonge chawanika ende chekutokumbira. Do you think those guys, when we tell them kuti tsoka yakanga singazive bhutsiko zvine zviganda rake rapfava rakuonekera, can we, if you told that guy kuti let's go, let's combat against the ZANU PF, do you think they are going to agree? Do you think so? Kusena anonwa tea nechingwa chine majarini nejemu nedovi, and a fried egg, sometimes with a liver or a beef kuseni. Then omutaura kuti ndaende tinogara musango. Anokutaura kuti beta ndidhize mapurisa.
Now, I'm telling you of this crisis that we got. Women, vana amai. Do you know that munogona kutibatsira kurwa hondo kana dai imi makavhara mabedroom yenyu imimi? You know what I'm talking about. Makavhara makumbo kuomesera vana baba kuti ashamwari. Nyaya iri panapa ndeyekuti kufa nenzara pamba panapa kana kusafa nenzara. Bonde hapana unless wabvisa zano PF. I tell you, vana mai ndokupikira ina Jehovah mupenyu. Kana dai maikwanisa kusuta chisungo chekuti murume kunyange akati ndoda kutizira kubhawa mahora ariko, vanoswana kusina mahora acho. Achidedzera kuti baba amai vasunga mabedroom kumba uko nekuno futi kubhawa tasunga bedroom. Ende munotanga manobvisa zano PF. Zano PF toirova mangwana kuseni. Because vanimevesa vanenge vane hasha because varume ava madira avanoita bedroom vanoda bedroom kudarika Jehovha akasika denga nenyika. Mwari akavapa hutano nemakore ekurarama avambofa vakamuda Mwari kudarika madira. That is why mufoni zhinji so unogona kuona murume akaisa profile picture yemukadzi wake pastatus kana paprofile. Nawo iripo ndeyekukuratidzei madira anoita bedroom kuti ndakatendeka kumukadzi wangu. I'm telling you this, the reason why mafoni akazara mapono and so on. Varume, we are trying by all means kuratidza kuti tina addiction not to pornography but kubonde. Zvokuti dore bonde rakavharika zvikanzi varume endai kuhondo munozorwana madzoka. We can raise one of the best armies never ever had. That is why uchiona varume vanotamba bhora vanenzi endai kucamping. Vanenge vachibva vanenge vakutambira bhora kuti afanike ndakazohwina ndakauya netrophy. Aiwa bedroom ndoswana dhora akavhurika ndoswana amai vasina kupfeka mubedroom. It is for this reason why varume vachienda kuhondo vanonzi bvai kuvakadzi kuitira kuti anenge achiti kana nchinge ndodzoka ndechimudzwa kuti ndakange ndiri mukomana. Zvino mumwe mufilistia marovero andakazomita chete mai mwana inini panapa ndo unondiziva here kuti ndiri murume zvekuti varume vakatombomira ho because ndaiti ndikaruva tobva ndabaya munhu ndikaruva ndabaya munhu ndikati ya nyaya dzese dzavanenge vachidzibika mubrain and with the imagination kuti kana ndichinga ndadzokera kumba kwamai mwana wobva wasekevha murume wangu chiswedera nepapa regai ndikupeka handi makabvisa pfuma zviya. That is the reason. So vana mai munogona kutibatsira that way oro kuudza varume venyu kuti mapedzera muri kuita mari padoro nepafodya. If you sponsor a little bit of this, we are out of ZANU PF. Amnyari here ana amai kuti vana amai vedzimwe nyika vana vanoenda kuzvikoro vanotengerwa mauniform nezvikoro, maballpen, mapenzura, Vaseline, lotion, Colgate, bhutsu dzekupfeka, masocks up to university level. Vakapedza matric vanonzi uye mutore mari yamunotambira muchiita makosi amunoda amusati mawana basa. Vana kava kubereka kwavo vacho vakabereka vogochengetwa kuti unochengetwa kubva uri mudumbu negovernment, ugozvarwa ugopedza chikoro uchichengetwa negovernment, vogohura futi vasikana vavo vopiwa mari. Akafirwa nemubereki inoitwa times 5, akaremara inowedzerwa times 6. Mwana ari kuchengetwa negovernment. Then you find kuti Zimbabwe ine ma-resources ekuti we can look after all Zimbabweans more than vakadzi venyika idzo dzakaita seSouth Africa nedzimwe nyika. But kuZimbabwe vanhu vari kukanga waya nekuda kweZANU PF nekuda kwema-opposition political parties. Vese ndevechimumbwa. Ende kune vamwe vari kundirwisa kuti usataure kuti uyu mumumbwa, ingotaura zvaEmmerson Mnangagwa nezvaMohadi Kembo. Taura ivavo kuti ndo mamumbwa nemabwidi, asi vamwe vese ana Chamisa usavataure naScala nditi navo vari kurwisa ZANU PF iwe usataura. I'm not doing that. You don't buy me like that and I'm not interested.
ndiri kuti ZANU-PF yemamumbwa nemanyasa atichakudai mese, toda kuti nyika imbozorora. Kusvikira rini vana mai vachikwirirwa kapu yeshuga? Muri kunzwa ndikunyadzisira. Hamuna kuona here recently side rekunana maNekaland uko, mukadzi aiti wemunhu yakabvuma kukwirwa nemurume uyu andivimbisa mari haana. Pa8 varume 1 ndiye akabvisa pondo, the second one akabvisa mabhurukwa maviri mapinti, the rest vaisiya vairara nemukadzi wemunhu nechikwereti kuti nichazoya ndokuona. Yeah, there's this other guy akabhadhira kapu yeshuga. Our women, they've been reduced to nothing. Zvino kana ana mai vachikwanisa kutombo sacrifice to that point yekurara nevarume vasingazive, what about this most important thing? Kunyangwe vakadzi vakasara kuZimbabwe nevari South Africa. Can't we work together? Can't we? Can't we work together? We can. Naizvozvo muri Zimbabwe tinokutendai nekuona kwamunoita pachivhitivhiti chedu zuva nezuva. Tinotenda nekutsigira kwamunotiita zvikuru sei mumagariro nemumaonero nemakoments. Tinoshuwira kuona makoments enyu muchitaura mafungiro enyu, nekuti tisu futi tinotora makoments enyu todzosa nyaya mudariro kusvika nyaya yatongwa, kusvika maziva chokwadi kuti zviri kuitika, nekuti apa shoko riri kufamba nderekuti vanhu vari kufanira kuziva kuti pane urongwa huripo, kuti chanyuka, pane zviri kurongwa. Sikireti chaiyo hatizokuudzei, nekuti kakuudzai sikireti totaura zviri general zvekuti vanhu vese vazive kuti chakatobvunduka. Asi sikireti yekuti zviri kurongorwa papi kana kuti zvarongwa sei kana zvii zvaitika hatingakwanisi kukuudzai, but chinhu chanyunduka. Thank you for watching.